Vadikani mufaro wedu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yatakatanga svondo rakapera. Kuti pane mazwi anoberekana. Takangotora maviri aya semuenzaniso. Kune akawanda anogona kutorwawo semuenzaniso. Asi pakuti tisunge chino chirongwa takatora kuti vanhu vanonzwisisa here kutsiurwa nekutukwa. Vatanga tinavo svondo rakapera ivava ndinoda zvakare kuti vazvisume kwatiri vachingotaura mazita avo kuti muvayeuke zvakare. Ndotanga svondo rino nekuno. Ndinotenda mai nemukana wekunge ndiri pano zvekare musvondo rino. Zita ndinonzi Tanaka Mutanga Ndebvu Muyera Nyati chaiye. Nyati imenyu tinokugashirai. Ndinofara kuva pano zvakare. Ini ndoitwa Faith Diro Rimwe. Tinokutenda nouvepo nekudzoka. Ndinofara kuva pano zvekare. Ndinoitwa Simba Rashe Mutandadzi. Ako ndini sina mutupo. Soko ramerera. Aiwa tinokutenda isoko. Nekunge muri pano vanonda vamadhuve. Ndaona kamunhu wese ari kutaurawo wake mutupo. Patakapedza waitaura zvekuti kana munhu achitsiurwa asingade, ndozva kuti maitaura tisiri pamhepo Simba achiti haina handiti zvekutsiurwa ini. Handiti zvekutsiurwa. Iwe wakati aiwa ndinoda kuti undibatsire kuti tingazvifambise sei. Sumudza nyaya yako. Mazvita. Inini nyaya yangu yanga iri pakuti kutsiurwa kuriko, asi nditsiure uchindipa chekuzoita kana gadziriso kuti watadza asi dai wadai. Kana sekusemuenzaniso ndiri munhu wechisikana ndonzi usatangirwe nezuva kumuka. Ndiri pamwe ndiri kuzvitadza. Mangwana ndiri kungopopoterwa nyaya yekuti haumuki. Ngavagarewo neni pasi nditaura kuti mwanangu unoona kumuka makuseni kana usingazvigone rara waita basa rako. Kana kuti ita sezvakadai edza kukurumidza kurara. Nzira dzakasiyana dzakaita kuti vamwe vazokwanisa kunge vachikasika kumuka. Asi kungonditsura kusina solution kana kuti kusina gadziriso handioni kuchibatsira. Mashoko akanaka ikurudziro iwayo ari kutaura kuti kana matsura chigadzirisai zvinofanira kuti zviitwe. Nekuti kana mangotsura mukatsamwa mukabhidhiruka hapana chamabatsira. Simba ndakanzwa uchiti haudi zvekutsiurwa. Uda kuzvifambisa sei muupenyu? Ungararame kupi kusingatsurwe vanhu? Aiwa hasi mashoko angu ayo. Chandisingangodei chete kutukwa. Asi mhosvo. Asi aiwa haudi kutukwa kana waita sei. Nokuti handifungi kuti pane munhu anongosvika chete pamberi pako otanga kungokutuka. Pasina chawataura, pasina chakanganisika. Zviriko here zvakadaro? Aiwa hazviko. Munhu ngaatsiurwe. Ende munhu ngaatsiurike. Inini ndofarira kutsiurika kana pane pandatadza. Asi panyaya yatiri kutaurai, mhosvo zhinji akupa kuvabereki. Vari kuita sei vabereki? Makashaya nzira dzokugara nadzo mumba. Maitirwo ezvinhu pamba. Mumwe nemumwe anoita mazvake. Kana pamba tichiziva kuti tose tinomuka runyanhiriri, ndo runyanhiriri. Kana tofuma mambakwedza. Tomuka mambakwedza, totsvaira chivanze, totsvaira mumba, tobika vanhu vodya pamwe chete, voenda kumabasa. Podzoka vana tomboita nguva takagara tose todya. Pakasaita nzira idzodzo mumba, mumwe nemumwe anoita mazvake. Kutukwa kunowanda. Asi kana tine nzira yatiri kufamba nayo mudzimba, inini pachangu ndakasaita chinhu nenguva, ndinotofanira kuziva ndega kuti mashoko etsiuro akuya. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwayo kuti mukaona zvichiita sezvine mhosho mukati zvikureva kusarongeka kwemhuri, kusarongeka kwemusha. Kana tasvika pakusarongeka vanhu vanenge vachirarama sei? Ndoda kusimudzira pane zvanga zvichitaurwa naSoko. Ndichida kuti yanga achitaura ndiyo yatinoti zvinhu zvinokosha pakurarama. Ndava upenzi huya hwatinozoona kumabasa nekuzvikoro hunenge hwabva kumba. Kumwe kukanganisa nekusaita kwakanaka kunenge kwabva kupi? Kumba. Ndava dzimwe dzenguva ndoda kuti ndichisafuti mhosva kuvabereki. Ndichiti vabereki vanofunga kuti kutuka ndiyo yega nzira yekugadzirisa. Havasi vabereki chete, asi ndoda kuti pakutaura uchitsiura, I think amai
mazwi anokosha. Kuziya mutauro wekushandisa wakakodzera panguva yakafanira iyoyo zvichienderana nezvinhu zvaiitwa. Ndopamuenzaniso yekuti mwana akadonhedza komichi mumba, handioni kunge kuzotukirira nemadzitateguru, wotukirira nekwakabva, wozoti benzi pamusoro, zvichiri kungotukirwa kapu chete. Handioni sei zvinenge zvakadaro. Ngative isu senyika tinozikanwa tiri nyika ine rudo, nyika inokudza vana mune zvakanaka. I think tikatora muono iwowo nekukudza vana zvakadaro, kutukana kunoita kushoma. Kana pazotukwa munhu, aiwa panenge pakakodzera kuti munhu adini anga achitukwa. Uye matukirwo acho tine mazwi amai asingataurwi. Mazwi shlamba ekuti ikataurwa inonyadzisira. Asi mudzimba umu vabereki vakutora chijairira chekutuka shlamba kuvana. Ndavazambotaura simba kuti mwana azojaira kukura achiudzwa izvozvo, mukachimutsura murimi yanini vemazuva ano kwete nini chete amai vanokudzosera. Ndo vana vatina mazuva ano. Asi tiri pachikamu chino wadiwa tariri, regai titi mwana ngaavi mwana, mubereki ngaavi mubereki. Kunyange mukakwegura, kunyange zvandakaita ngandityoke, ini ndotori mbuya, asi kana ndichitaura nemunhu wandinoti amai kana kuti baba, ndinofanira kuti ndityoke. Izvozvo izvi Faith unozoona sei zvekuti vana vamazuva ano, ini ndozvandogara ndichitaura kuti mwoyo wangu unorwadza kuti kana paine generation inotonzi avaite, hazvitikomborere, nekuti isusu vacho zvikurakidza kuti gavi racho kumasuriro kwakashata. Ambotaura Tsumo kwawe kuti kumba, saka gavi rakanaka rinobva kumasuriro. Kwaita sei kumasuriro mazuva ano? Nyaya kuwanza chirungu. Kuwanza chirungu chakafa futi. Chisi chatisingazivi. Nekuti izvezvi unoona kuti pamwe mwana kana akanga go upstairs, kana kuti yanzi punishment, punishment, haisi kugadzirisa dambudziko. Iye wacho achasvika pakutojaira kuti ndo zvandinoita, kana ndi vachangonditi you are grounded. Hazvisiri izvo zvedu pachivanhu. Isusu tunoziva kuti kwaishanda shamu, shamu ngairamba ichishanda zvekuti mutemo unoti mwana harowe, handofunga wekumba kwavo ikoko. Asi mubereki kushandisa shamu kurova mwana, tsura mwana wako azive kuti mangwana akachipamhazve ichocho akafunga kuti maroverwa andakaitwa namai vaye kana nababa vaye haapamizve. Nemhaka yekuti tiri kuti isusu zvamataura zvegavi rakabva kumasuriro ndokwarinenge rakakanganisika. Zvandakambotaura sondo rapera kuti hatina kwatinenge tichienda. Saka vakasagadzirisa, vabereki vakasagadzirisa isusu hatichakwanisa kugadzirisa wachateera. Hapana chatiri kugadzira. Ndizvozvo nekuti vadiwa tariri nevateereri, upenyu musiyana unosiyira vamwe nhaka. Saka kana tasiya nhaka yakashata, hakunai. Izvozvo zvataurwa naFaith zvokuti tauda kuti zvinoita varungu kunzi enda mukaona mako, anongoenda mukaona make imomo, unotamba unoridza muridzi ari imomo, vananga. Asi pamutemo wakazouya nenzira yekuti vamwe vakanga vakurova vana vaine hasha, vakatukana baba naamai, vonorova mwana, vakagumbuka, vakuvadza mwana, vauraya mwana. Asi Faith ari kuti vana ngavarangwe. Nezhinji vanhu vedu vazhinji vanofunga nyaya iyo yekuti vana ngavarangwe, vana ngavatsurwe. Nekuti kazhinji mukagara muchitsurana muchikurukurana, mwana anoziva, anoonawo havana kupusa kavanawo. Ngavatsurwe kuti vave vana kwavo. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Vadikani, vateereri nevatariri, vana muri kuvaita sei? Kutsura here kana kutuka? Nokuti pano pari kubuda mashoko ekuti aiwa taakurerera vana zinyekenyeke. Simba, kana vana vachirerwa zinyekenyeke ndo vamanzwa kuti vanopindura vabereki kuti nemiwo. Pane show imwe yandakamboona, imwe talk show kumhiri kwemakungwa uko, vana vachipindura vabereki vavo. Ndakatarisa kudai ndakapindwa nechando. Chinzi don't be stupid. Achitaura baba wake, achitaura mai vake. Kuno zviriko here zvinhu zvakadaro so? Hazviko, ende hatidi kutombozviona nokuti zvinokanganisa magariro edu. Inini ndofunga kuti chingezi pane chimwe chisina kushata, chivanhu pane chimwe chisina kushata, hongu pane zvimwe zvakashata zvatinofanira kuona isusu sevabereki, ivo sevabereki kuti zvakaipirei.
ende chimwe chinhu chinofanira kudzidza vabereki mudzimba umu, hongu mabasa, vamwe vakushanda mabasa akawanda, asi ngatiwane nguva nevana vedu. Haungangoite baba weungoti unongozikanwa kana munhu akurohwa. 4 o'clock makuseni baba wasati wabuda vanorovera munhu yanezuro manheru, nokuti hamuna kugona kuonana nokuti hamuna kugona kuonana madeko. Ngatiitei, ngatigadzirei ukama, togadzira mhuri, toziva kuti aya ndo matauriro emhuri yedu aya. Asi kana ayo pane chashaishwa. Tizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwayi kuti nyaya dzedu dzanhasi ngadziregei kunosvibisa mangwana, nyaya dzedu dzanezuro ngadzirege kusvibisa nhasi. Tozviita sei? Nditanga ndichitaura nekuti mukushanda kwatinoita kumapoka atabva amai, vachengeti vemajeri vakabuditsa atinotiwo pachirungu statistics dzekuti variko izvezvi kumajeri vakawanda ndevapi. Amai zvinotonhodza nekurwadza kuona kuti vechidiki ndo vakawanda ikoko. Vichingodzoka panyaya yati kutaura muzuva ranhasi kuti deno mwana uyu aikura achitsiurwa nekutukwa, dzimwe mhosva dzamunonzwa dzavanonzi wakapara, inyaya yekuti aifanira kungoudzwa kunzi watadza apa otsiurwa, izvi hazviitwe otsiurwa kuita kuti ramangwana rake ringe rakanaka, asi vakashaya izvozvo. Tichidzoka pane zvamabvunza amai kuti toita sei zvino kana zvakadaro, ndinoona sekunge nyaya yanga ichitaura simba yakanaka kuti vabereki ngavange vaine nguva. Tinoziva kutsvaga cheuri kwakakosha uye chinodiwa, vanoda kukura mune zvakanaka, asi toziva kuti tine mhuri. Mwana sezvamambotaura amai, baba ndibaba, sekuru ndisekuru, ngavapiwe nzvimbo yavo. Ndinoona sekunge tikangotanga kudzoka ipapo pachicho chekutanga kuti baba ndibaba, amai ndiamai, amai oita saamai, baba oita sababa, mwana oita semwana. Kunyange mwana akareba, vane mazana anokura anoreba kutopfuura baba, asi ziya kuti mwana amai havadzoserwe nyange vakakutiudza zvinengei, baba havatukwe. Uye chirungu hachidi kubati, varungu havaite chishona, kune isusu vashona tichida kuita chirungu. Ndo zvinondinetsa mwoyo wangu Faith izvozvo, kuti hapana kana murungu mumwe chete chaiye angadi kunzi uri munhu mutema. Ndinoona kana munhu akabata nguva sekubata nguva kwamaita muchiuya panapa, unonzi mabata nguva, muri varungu chaivo maita pachirungu. Imi munofunga kuti murungu akataurwa chaizvo kunzi you are an African, wabata nguva, munopedzerana zvakanaka here? Nyaya yacho inopera zvakanaka here? Ko isusu seiko tichida kunge tiri zvatisiri? Takazvikwanira nekunge tiri vanhu vatema takadai so. Saka nyaya iri kutaurwa ndeyekuti vabereki havasisinai nguva nevana. Ndosaka vakuti kana vasvika vanoona zvavanga vachifunga kuti zviri kusara zvichiitika zvisisiri izvozvo, vogumbuka. Toita sei kuti tirege kusvibisa mazuva anotevera? Zviri kutotangira pavana vachiri vadiki, nekuti zvazvinoita mwana ukatanga uchimusura ari mudiki anongokura achikutya, nekuti izvezvi kuti mumisidzane nemukomana wekuti ndida kukurova hazvichabudi. Ndotoitawo kutema nechidhina. Asi dai makatanga muchimurova ari mudiki achikura, anongoziva kuti mai vangu vanodini, havazvide, baba vangu havazvide. Dambudziko riri kuitika nderekuti munhu paanozochiuka kuzoti inga mwana uyu atokura ndione zvaari kuita naye, nguva yacho inenge yapera. Saka zvoda kutotangirira pasi, pakurera pacho, pakutsiura kwacho ngakutangire, kwete kuzotangira, nekuti izvezvi zvafanira tine vana vakuita madrugs. Vana ivavo havana kungori kana vamuka vachiita madrugs, vane zvavakatanga kuita. Pamwe vaikumbira mari, vaikumbira, asi mubereki anga asina nguva, asingaoni zviri kuitika izvi. Saka ndozvakafanana neizvozvi pakuzotsiurwa kuti usazoda kutsiurira mwana wako pavanhu, nekuti vanhu vati gara watsiurira mwana wako muchiri kumba, ziva zvinoita mwana wako, ziva zvinoitwa nevana vako. Izvozvo zvinogona kubatsira kuti vana vacho vazokure vari nani. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa kuti iwewe semubereki, iwewe semutariri wemhuri, ziva vana vako, ziva zviri kuitika, nekuti kana wakuita zvekunzwa vana vako, kana ivo vana vacho vakutorarama vachitarisa upenyu hwevavakidzani kana kuti hwepachivhitivhiti. Isi tiri kutaura kuti zvivhitivhiti zvakanaka, zvinotidzidzisa zvakadini, asika zvine marudzi akasangana. Isi tiri vanhu vane tsika nemagariro,
hatifaniri kubvisa unhu hwedu hutema nezvatinorarama nezvatinodavira. Saka tichinzi kana tichidavira kuti izvi sevanhu vatema hatiite, tinomira netsoka dzedu kuti hatiite. Kuvabereki vanotsurika here simba kuti kana mwana uri kunyatsoona kuti vabereki noti tinobvumaka kuti pamunoona kuti pakakanganisika kana kuti pari kukanganisika, taurai. Vanotsurika here vabereki kuti baba namai ndaida kumbotaura nemi? Kana vatori amai vangu yotonzi wakutotanda botso. Inyaya inonetsa ende inyaya inoshungurudza kuti isusu sevana kazhinji kacho towanikwa tichishaya kuti kana vabereki vedu kana kuti vakuru vedu vane povapotsa tovadzoreredza sei. Zvinhu zvinotonetsa nokuti pamwe pacho unogona kutaura zvozobuda nemumwe mutauro wanga usingafunge kuti iwe uri kutaura nawo, zvonzi ndakatukwa nemwana. Saka iyi inenge yato imwe mhosva yada kutoripwa. Saka pamwe pacho vana vanozongoti ndiamai koti ngavadi. Ndizvo zvoregai titi kuvadiwa vatariri nevateereri, hakuna asingadzidzi, hakuna asina donzo rake. Vana, vabereki, vakwegura, vanodonzva nevakadini, ngatitauriranei nevana, ngatitauriranei nevana. Tikataurirana tinoona zvinhu zvedu zvichifamba zvakanaka. Ngatisangane nechikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi. Muri kuiona sei imi vabereki nevatariri vevana, nemi vanonzi vana? Kana munhu achiri mukuchengetwa, mukugarisana nevabereki, anenge achingori mwana, asi mwana hauperi. Saka uine vamwe vanhu vaunofanira kuti uteerere. Vana zvinongoenda nekuti vari kutaura sei, nekuti kune mutauro wekutyoka wekuziva kuti ndiri kutaura nevabereki vangu. Kana wakataura wakatyoka nokuti havadika zvekuzonzi uyai kuno nezuro mangaita zvichidofostereki. Ina handiitwe izvozvo zvakazodini dini. Tingataurirane sei apa toda kutaura mashoko edu atinoda kupeta chirongwa nawo, tichinzwa kuti tinoda kuti kudi toti kudi tozvirapa sei zviri kuitika zvitanaka? Ndinoona kunge mhuri dzinofanira kugarisana mune zvakanaka, dzodzidzisana shoko raMwari, dzodzidzisana magariro chero zvechivanhu zvavanotenda mazviri zvavanodaira, vachidzidzisana nekuzivisana. Vakange vadaro zvinoita kuti zvigadzire nharaunda mumba yakanaka yekuti inozoita kuti iwe semwana ukange waona mubereki akanganisa wakasununguka kunge uchitaura. Ndava chinoita kuti mwana uzotadza kutaura navabereki, mubereki anenge aita seshumba chaiyo mumba, yekuti vachingosvika kunzi baba vasvika, mota yapanze, vana vanonorara. Kana mumba makaita saizvozvo vana havakwanisi kutaura. Asi mukange mune kugarisana kwakanaka, kudzidzisana kwakanaka nechitendero chakanaka, vana vachidzidziswa mugwara rakanaka, mwana akange aine zvada kutaura kuna mai, iye ega pache zvake zvinotongozviita zvega, anotongoziva matauriro kuti amai damadai madai zvakanakira izvi neizvi. Mashoko makukutu ari kutaurwa kuti ngazvive zviri mugwara ramunoita. Munodya pamwe chete here? Munotaura pamwe chete here? Munotandadzana pamwe chete here? Munomboona zvivhitivhiti mese here? Munombofamba here muchishanya mese here? Kana kuti imwe ndimi munongotakura mabhegi tikuenda kumusha mutasa pamba, tikuenda kunhamu mutasa pamba, tikuenda kumuchato. Pane kudyidzana here nemhuri? Tingaite sei kuti mhuri dzidyidzane? Faith, ini ndovimba kuti sezvamukotaura natanaka kuti mhuri ngadzive nekurukurirano yakanaka. Hazvizotangire pakutsiurana. Kunyange mukufara, vane nguva yekufara pamwe chete, tambai pamwe chete. Kutoita mazuva kune zvakawanda zvekutamba zvinoitwa semhuri. Ngazviwanikwe zvichiitika mumhuri. Zvinozobatsira kuti kana pakaita anopodza, zvinototaurwa mukuseka kuti ko zvakazoitwa kapaya kana kuti zvakazosangana nepakati papaya handimona. Nenyaya yekuti pagara paine ukama hwakanaka pakati pevabereki nevana. Mwana akakanganisa anogona kutotsiurika mumhuri sekuti hakusi kuti mai chete ndovachataura naye. Vese vanogona kutotaura kuti asi kana ndiwo paya. Dzimwe nguva kana rudo rwacho runoratidzika zvakanaka, kana iye kuteerera kwacho anoteerera zvakanaka. Kana pfungwa yekuzoti ndoda kusungisa vanhu vanditsiura haaiti. Asi kana vanhu vasina ukama hwakanaka pamwe chete,
ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo ari kutaurwa kuti mukagara muchinzwanana pambopiwa muenzaniso wekuti mwana anenge apunza kana kapu anenge apunza ndiro. Dzimwe nguva ari kuudzwa mabatiro azvo kuti aiwa kana wakabata ndiro dzinopunzika hadzisi dzokukanda kunyange muchisuka ndiro musingi munhu otsamwa kuti ndatsiurwa here unoda kuti kudii mukupeta simba. Mukupeta ndinoda kungotsigira zvingachitaura nevamwe vangu kuti kugarisana kunzwana. Mukutaura ngatidzidzei zvirunga mutauro zvinoita kuti tinzwanane pose patinenge tiri, ngative tiri mhuri. Tofamba tese sezvamamuchataura, toita tunhu tuduku duku tichingofara tiri tese. Zvinongoita kuti nyange pakazongoita kaukasha mbichana unenge wakutoziva kuti apa pane chandatadza. Ngatidzidzei kuwanirana nguva sevanhu veukama uye semhuri, tongogara tiri pamwe chete tichingonzwanana nokuti ndokugarisana. Mashoko akanaka chaizvo. Faith, unoona vana vachifara here kunzi nhasi vaswera nababa vavo namai vavo? Chinhu here chinganakidze munhu kana kuti anoti inini aiwa? Nekuti hazvireve kuti vabereki havasi kuedza ka, vabereki vanoedza, asi vana vanoita kunge vabereki vakasara. Ungaipatsanure sei? Ini ndinoona kuti zvinobvira kuti vabereki vafare nababa vavo. Sezvambotaura kunzi baba vakasvika umwe wanoenda unorara, kuna umwe wanotomuka kuti baba vadini vasvika, hatinombovaona kana kuti pamwe wangu wakaenda kwangu wakaenda, vanotomuka vese kuti regai tinoona baba. Saka ndiri kuti zvinoita kuti baba vaswere nevana, asi zvinoenderana nekuti baba namai vagara vachifara here pachavo vari vaviri. Nekuti kana vasingawirirane tinotorawo maitirikiro azvinoitika kuti baba nemabatiro anoita mai tingaswere nawo sei, vamwe vachito mai zvikazodai. Saka ndinovimba kuti zvinotangira pakuti mai nababa vacho kana vachigona kutandara zvakanaka, baba vanokwanisa kuswera nevana. Izvozvo ndikuya kwauri Tanaka. Vana pane zvavangaite here zvingawedzere rudo pakati pevaviri ava, baba naamai? Nokuti Faith ari kutaura kuti pamwe baba naamai vanogarisana sevanhu vakarambana, baba naamai vanogarisana sevanhu vasiri panyaya imwe chete, vanongoti uyu atarisa izvi uyu atarisa izvi. Tozvifambisa sei izvozvo? Ndotenda mai, ndanga ndichitaura neshamwari yangu manje ndichiti kune mhuri dzisiri mhuri, kune hama dzatisina ukama nadzo. Vanhu vachigarisana mumba nemwe vachibika vese pati vasina ukama asi vaine ukama. Ndava sevana ndinoona kunge isusu sevana tikaratidza vabereki kuti zvinofamba sei tikawirana pachezvedu sevana. Ndava kune vana kuti vakazvarwa vari vana kana vashanu asi vanosarudzana pachezvavo. Saka ndinoona kunge kana zvakadaro sevana tikatanga kudanana uye toshandawo nesimba tichibudirira, kozi kubudirira kunodiwa nemunhu wese. Saka tikabudirira tikateererawo tikaita zvakanaka, zvinoita kuti vabereki vaone kuti vana varikuita zvakanaka, zvinoyananisa vabereki. Nekuti isusu vana tikaita musikanzwa like tanga kubata zvinodhaka, zvinocreata kusawirana kwakanaka. Vabereki vanotanga kutonyongorana kuti ndiwe usingakudzi musikana zvakanaka, ndakakudza, ndiwe baba usingakudzi vana vakomana zvakadini zvakanaka. Kunoita kunongedzerana mumba. Asi pakaitwa chakanaka, mubereki wese anoti mwana wangu iyeye, mukomana wangu iye, goto rangu kani, dangwe rangu kani. Saka isusu sevana ngatigadzirise unhu hwedu, tiite zvinofadza vabereki vedu. Zvinoita kuti vabereki vedu vadanane uye vadyidzane. Ndikakwira ndege ndichienda kunze kwenyika, vese vanoti mwana wedu iyeye, tavaperekedza vese kundege, tavabatanidza. Vanokwira mumota imomo vakatarisana, nyangwe vabva umba vachitukana vanozongosekerana chete ndaenda, vanodzoka vari vese. Tizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa vabereki. Tiri kudzoka kukamuri nevatariri vevana, notoziva kuti musikana magariro hapana asina mwana. Hanzi kuzvara kwemumwe kuzvara kwako, hanzi kudyidzana kwakanaka ndo kunoita kuti mashoko atinotaura dzimwe nguva arege kupotswa. Nekuti apa mashoko ari kupotseswa ka, uri kunyatsoona kuti zvakanganisika, asi katauriro kako mekunge kana zvinhu zvakanganiswa, nokuti kana zvakanganiswa zvirikura kuti zvatoitika ka, mukaputika izvi zvaputika ka izvi, saka zvese zvaputika. Saka kuputika nekuputika kungoramba zvichingoputika. Saka kuridziro iri pano ndeyekuti kana zvaputika ngatigadzikanei, ngatitauriranei. Kuna baba naamai ngapave nemumwe anogona kuti madarirei nai baba, kana iko vachitiwo madarirei nai mai, vanawo vachigona kudzoredzerana. Ndinovimba kuti madzidza zvakawanda pamusoro penyaya yanga iri pano. Saka munofanira kunyatsoziva kuti pane mutsauko
pakutsurwa nepakutukwa. Kutukwa handi kutsurwa, kutsurwa handi nokuti mashoko anoberekana. Asi hatigone kupedza kana tisina kukutendai nekutyaira chirongwa kwamaita zvakanaka. Tinokutenda Tanaka, Faith, Simba, tinokutendai nekuti iwaya mazera enyu aya ndo atinoda kuti apota achimbotyaira zvirongwa sezvamanga muchiita, muchipa zivo yenyu, muchipa kurudziro yenyu, nokuti ndo mazera anotyiwa nevanhu kunzi ava asi mataura zvakanaka, mapa dzidziso yakanaka. Vadikani, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare. Munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show, chiringazuva chiya chinokwekweredzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei pane zvimwe zvikamusvondo zvinouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.